ndakakudziwa kane vabereki vaya vakanga vari strict. Kumba kwedu wakanga kusina musikana webasa. Taita zvese toga, takanga tiri vana vari jagged up zvekutoti basa handisezi. Ndakazoroorwa, ndaroorwa, that was a way of life. Mwana wekutanga akazvarwa, aiwa taimaneja, taizama chokwadi uyezve murume wangu aindibatsira chaizvo. Asi zvakazoitika manje ndezvekuti ini ndakanga ndisitorina kaplani yekuti tiite mwana wechipiri because kulebha uku kwakanga kwakaoma. Kwaiko kulebha zvendakazonogwadziwa, mwana wekutanga ndakarwadziwa. Zvezvekuti ndakati imi ndiwo magwadziro anoita kubaraya. Indaingofunga kuti chinorwadza kubudisa mwana izvo bodo chinorwadza. Handigoni kuchitsanangura, asi kubudisa mwana hazvizo zvinorwadza. Kaita zvangu natural birth, ndiko kupona kwandakaita mwana wekutanga. Ndikazviudza ndikachera chikomba ndikati ini kulabor ward ndakanga ndisingadzokeri. Asi munongoziva mabatiro aMwari. Ina ndinamboziva kuti panonopera makore 2 ndichadzokera kulabor ward. Ndini uyo ndadzokera kulabor ward mwana wepiri auya. Saka vana vakabva vavaita 2. Ende vana vanga vari 2 under 2. Inizve ndini ndakanga ndiri gunvoster, soja ramai, ndikabata apa. Zvese izvi zvichiitika ndakaifunga kuti I had everything under control. Ndichiwacha, ndichiaina, ndichimeka sure kuti vana vadya zvese zvakarongeka, murume ageza, apfeka hembe dzakainiwa, mumba makachena. Ndakanga ndiri supermom chaiyo. Asi ndakazongoti ndichikotama, musana wangu ndokubva warira. Ndakakonewa kukambaira, ndakabva ndawira pasi, ndikakonewa kana kusumuka. Pandaiti ndichibatsirira pasi neruoko, zvese pain yaiuya kumusana. Murume wangu akati, mai mwana, imimi imboregai zvekuita soja. Imimi hamuchagoni kuramba muchaita basa rose, mufanira kutsvaka musikana webasa. Ko ndaiziva kuti ndipo pachabva matraburi angu. Takatsvaka musikana webasa, ndokubva tamanya tikaisa mameseji kuti kana pane ane musikana webasa, munhu anoziva uMwari, nekuti nyaya dzevasikana dzinonetsa idzi. Saka ndakanga ndatospecify kuti ndoda munhu anoziva Mwari, munhu anoenda kuchechi, munhu anonamata, munhu anodai. Zvinhu zvangu zvandakanga ndazvinyora pasi zvandakanga ndichida. Even ndichiforwarda mameseji, ndaiudza vanhu kuti ndikutsvaka munhu ari respectful, munhu ane rudo, munhu ari clean, munhu anogona kurongedzawo, munhu ari neat, munongozivawo zvinoita madzimai. Ndozvandakanga ndaita. Ndakabva ndapiwa imwe referral zvikanzi uyu ari right. Musikana uya ndobva ndatobvunza kuti anopinda chechi here, zvikanzi hongu anonamata. Sisi vaya ndokubva vauya. Kubva musi wakauya sisava, ndakatanga kurota dzimwe hope. Ndofunga kuti Mwari vaizama kundiratidza kuti munhu uyu hasi right, asi ini ndaingotiwo ihope. Kwanditi ndakanga ndichidawo rubatsiro semunhu akanga abuda musana. Dokta vanga vati ndisachinyanya kuita basa riri heavy. Takagara nemusikana uyu, ende ndakanga ndamuudza kuti inini I follow a strict diet because ndinoda kumaintainawo a healthy lifestyle. Uyezve pamusaka pekuti ndakanga ndichibreastfeed, ndaidya a certain type of food pamusaka pema-healthy reasons like I said. Chekutanga musikana uya akatanga kutsoropodza madyiro ataiita. Ini zvakare ndine chikafu chandisingadyi pamusaka pema-allergies. Asi ndakaona kuti akanga asingatereri. Ndikamuudza kuti I'm allergic to this. Aipikisa. Unotozoona kuti yezvo ko munhu sei akanga ane nharo. Chepiri, mwana wangu akambonditi, mama, makamboona kuti mumba muno mumasikati at a certain time munonhuwa. Indikati iwe unotaurisa ungati munhu anonhuwa. Sisi ava vaibata shura, ndozvandingangokuudzai. Ndakaramba ndichivarota, asi still ndaizvibrusha off. Dzimwe nguva mweya muchene unotozama kutaura newe kukuudza kuti iyi wrong 10, asi ini ndini uyo nharo paya. Takazoti tagara ndikaona kuti sisi vakanga vane attitude. Taisara tiri 2 nevana. Inini vakanga vasinganditaudzi, vaibata basa ravo chinyararira. Aiwa basa vaibata handina pandinocomplaina, asi vakanga vasinganditaudzi. Ndakazoona kuti panozodzoka baba kumba, baba vevana, ndipo pandaiona kuti munhu ainyevenyuka, uyezve vaibva vageza vobva vachinja. Ndakafunga kuti asi nini ndakuita jealousy, maybe ndiri kuona zvinhu zvisipo. Ndokubva ndangoti ndazvibrusha off. Gare takati tagara ndikazotanga kushayiwa zvimachira zvakatanga kudisappear. Ndinoreva zvimachira zviya zvatinoshandisa mumba yomukati kati nababa. Ndakatanga kutsvaka zvijira izvi nekuti ndakanga ndakatenga 5. Zvijira izvi ndikatanga kuona zvidisappear kusvika pasara 1. Chimwe zvechakandinetsa ndechekuti even nguo dzangu dzemukati maunderwear takatanga kuona kuti ari kudisappear.
asi ndakazvibrusha off ndikangofunga kuti maybe pane paari mapenti aya uyezve nezvijira zvangu zviya zvekubata basa kana tina baba zvatinoshandisa pakupukota. Umwe musi murume wangu akandivigira chocolate nemaruva. Ndakaona musikana uyu face yake ichichinja, ndikashaiwa kuti kodambudziko chii, asi still ndaingofunga kuti ndiri kuona zvinhu, maybe I'm just a jealous woman. Ndaiti ndikaudza anti kuti vandibatsire apo nepapa, kana kuti ndikaburisa bhutsu dzevana kuti ingadai mawachawo zvebhutsu dzevana, vaidzidzorera. Vakanga vasina respect, vakanga vasinganditerere, vakanga vasingandioni ini sabosi wavo. Vakanga vachibika chikafu ichocho chinondirwarisa ndicho chavakanga vachibika. Ini zvekutaura zvinhu zvinondinetsa, saka ndakaona kuti ndikaramba ndotaura tingatonetsana. As long as pane munhu pamba pano ari kubatsira kucleana uyezve ari kundibatsirawo nevana, zvimwe zvese hazvichina basa, zvekubika ndichazvibikira ndoga. Like I said, musana wangu wanga usati wadzoka panzvimbo. Zvinhu izvi zvakangoitika within 2 months. Umwe musi vakazoenda kuweekend. Vakati vaenda kuweekend, indobva ndapinda murumu mavo. Nguva yose vaigara vachienda kuweekend. Asi inini handina kumbobvera ndaita hanya nekupinda murumu mavo. Okay. On this particular day, takanga ndavarota zvakare vachiita kunge vari kundibaya nebanga. Ndakapinda murumu mavo ndokubva ndavhura mawardrobe. Ndikangovhura, ameno ndaingovhurire chi asi ndakangovhura. Like I said, handisi munhu arinoza ndoda zvinhu zvevanhu, asi ndakaona kunge ndanyanya kuramba ndongorota hope dzaindishaisa mufaro. Ndakazovhura bhegi mavo ndobva ndawana plastic. Muplastic umu makanga mune nguo dzangu dzandinopfeka uyezve nemachira aya atinoshandisa andakanga ndichitsvaka. Akanga akasungiriwa nguo tsvuku kana kuti shinda tsvuku akabayiwa netsono. Bhegi umu makanga zvakare mune bhodhoro. Bhodhoro iri rakanga rine zvinhu zvakaita kunge manyuwa so. Asi manje chakandishamisa ndechekuti manyuwa aya aita kunge tsvina yemunhu. Pandakazovhura ndipo pandakakachidzwa netsvina chaiyo, akanga ari madhoti. Hama, handisati ndamboona zvakadaro muupenyu hwangu. Ndakangotora bhegi ravo ndikabva ndatoti pano pamba tinogara naSatani. Ndikatora zvinhu zvese zvavo ndobva ndazviisa mubhegi. Ndikabva ndaenda ndikavafonera ndikavabvunza kuti muri papi. Ndobva ndaenda ndikasvika ndikavapa bhegi ravo. Ndikati, anti, basa renyu rapera, madhezi enyu amakashanda mangani ndikupei mari yenyu. Vakandibvunza kuti ko zvanga zvaita sei. Ndikati, ko muplastic umu mune chii? Ndipo vakabva vavhunduka. Vavhunduka kudaro ndakavati, saka plani yenyu yanga iri yechii? Makandiendera inini kunguo tsvuku. Moda kudii? Plani yavo yakanga iri kuti vandisire madhoti kuitira kuti kana ndisvika murume wangu andiseme, anzwe kunge ndinonwa madhoti. Kuda plani yavo yanga iri kuti ivo vapinde. Nekuti pandambotaura paya ndataura kuti vaiti kana murume wangu adzoka vaifaranuka zvisingaiti uyezve vaitaura nyaya, asi ineni vakanga vasingatauri neni. Semunhu akanga ari wrong, vakabva vangonyarara ndokubva vati, aiwa, it's not what you are thinking. Ndakabva ndangovafuratira ndikapinda mumota mangu ndobva ndadzoka kumba. Kubva ipapo zvakandinetsa kuti ndinge ndine musikana wandinogara naye mumba. Munhu anokufungira zvakashata kudaro. Izvezvi ndakungowana hangu munhu anouya madays achienda achizongobatsira kucleana pano nepapo, asi ndinonamata everyday. Ende kana achiuya ndakamuudza kuti asasenga pesi, asasenga anything, anongouya ari ega. It's very unfortunate kuti aakusafa pamusaka pebehavior yeumwe munhu, asi inini handichatrust vasikana. Tatenda. Nyaya dziri kuuya, muri kuuya nadzo nyaya. Iyi nyaya yandihlisa, zvese zvinongohlisa anyway. Iyi nyaya iri unique, iri different, haisi hayo yekuromba asi hatizivi kuti munhu aida kuti, asi kuti anti vaida kuti munhu anhuwe kunge gidzva kuitira kuti murume wake amuseme. Ivai careful madzimai, uyezve kana muchitotora vasikana vemabasa namatai chaiko kuti Mwari tipe munhu ari right, nekuti hauzivi kuti munhu anokufungira chii. Ndipo paperera nyaya yedu. Tatenda.